Mazuva vanhu vaMwari, hama dzinodikanwa munaShe, tinotenda Mwari nemhaka yemukana wanhasi uyo watapiwa naShe kuti tinzwe shoko ravo zvakare musi weSabata. Tinoziva kuti vamwe vari mukati mewiki yecamp meeting iri kutopera, vamwe takabuda mairi, vamwe tichapinda mairi. Chatinotenda chikuru chikomborero cheshoko raMwari. Apo tinopinda mukati meshoko redu ranhasi, regai titsinzire tinamati. Ishe vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai. Toda kutendai nechipo cheshoko. Iye zvino tinokoka uvepo hwenyu kuburikidza naMwari Mweya Mutsvene. Nemhaka yekuti rakanyorwa nomweya, rinodawo kududzirwa nomweya, kuti vanorinzwa vagore rarama vachitungamirirwa nemweya. Mbiri igopiwa kwamuri kuburikidza naJesu. Amen. Tinotenda Mwari panguva dzemangwananano. Musoro wenyaya yatichabata unotiwo no changing of foundations in the storm. No changing of foundations in the storm. Hazvigoni kuchinja neyo munguva yedutu. Ndima inotitungamirira mushoko redu ranhasi ndiMateo chapter 7 verse 24 kusvika pana 27. Ndinoverenga. Naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa akaaita ungafananidzwa nomurume wakachenjera, wakavaka imba yake paruware. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikavuya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo ikasawa, nokuti yakanga yakateyiwa paruware. Mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu aya akasamaita angafananidzwa nomurume benzi wakavaka imba yake pajecha. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikavuya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Ishe varopafadze kuverengwa kweshoko ravo pamangwananano. Ndima yatiri kutarisa mukati mezuva ranhasi indima ari mashoko aJesu. Mashoko aJesu anotaura pakupendera mharidzo yake yepamusoro pegomo, mharidzo inozikanwa the Sermon on the Mount, yatinowana kubva pachapter 5 yebhuku raMateo kusvika paanoperera chapter 7. Muchaona kuti mumharidzo iyo ndiyo mharidzo huru yakaparidzwa naJesu. Kumwe kuzhinji Jesu tinomuona achidzidzisa. Mumharidzo yaJesu pagomo ndio patinoona Jesu achitaura mabeatitudes, zvikomborero. Paya paanoti vakaropafadzwa vanombopa mweya nokuti vachagutiswa, vakaropafadzwa vakachena mwoyo nekuti vachaona Mwari. Mumharidzo yaJesu pagomo ndipozve Jesu patinowana achitiye, handina kuuya, musafunga kuti ndakauya kuzoparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuzoparadza, asi ndakauya kuzozadzisa. Mumharidzo yaJesu pagomo ndipo patinowanazve Jesu achitaura pamusoro penzira mbiri. Mumharidzo yaJesu pagomo ndio patinowana achitaurazve pamusoro pemiti miviri, muti wakanaka unoita zvibereko zvakanaka nemuti wakaipa unoita zvibereko zvakaipa. Neimwe nzira mukati memharidzo yaJesu pagomo inoburitsa kuti iko panyika panongova namapoka maviri avanhu, hakuna mapoka matatu. Kana usiri kune rumwe rutivi, uri kune rumwe rutivi. Kune boka revanhu vanoda Mwari neboka revanhu vasingadi Mwari. Kune boka revanhu vanoteerera neboka revanhu vasingateereri. Kune boka revanhu vari mudima neboka revanhu vari muchiedza. There is no middle ground, there is no sitting on the fence. Panongova namapoka maviri bedzi. Mavhesi ataverenga mangwananano anoburitsa pfungwa imwe, pfungwa yakakosha, pfungwa yevavaki vaviri vachingomirira zvekuti panyika pane mapoka evanhu vaviri. Kune muvaki unonzi wakavakira imba yake paruware, muvaki wakanga akachenjera. Kouya muvaki unonzi iye wakanga ari benzi, wakavakira imba yake pajecha. Muchaona kutiko vavaki vaviri ava vanongomirira vanhu vose vanorarama panyika, vanhu vose vane mukana wekunzwa shoko raMwari. Tati musoro wedu watiri kutarisa nhasi unotiwo hazvigoni kuchinja neyo munguva yedutu. Kana tichitaura pamusoro pedutu, vana vaMwari, dutu rinomirira nguva dzakaoma dzeupenyu, nguva dzokutambudzika, nguva dzokuidzwa kwokutenda kwedu. Idzi inguva dzinowira munhu wose ari panyika. Hapana asingasangani nedutu mukati meupenyu. Nguva idzi dzinosvikira munhu wese, isi either utori mukati medutu yezvino kana kuti uko uchapinda mukati medutu panguva inotevera.
Pauro muna mabasa apostle chapter 14 verse ya 23 anotiye tinofanira kupinda muushe hwaMwari namatambudziko mazhinji. Pauro unototi ifaniro yokuti vatendi vapfuure nomumatambudziko vachipinda mukati meushe hwaMwari nekuti ndiyo nzira yacho. Hama dzangu dzinodiwa, hazviiti kuti uve mutendi anorarama panyika yakashata ukasasangana nezvinoidza kutenda kwako. Muna Peter wokutanga chapter 4 verse 12 na 13 Peter anotiye vadikanwa musashamiswa nokunyanyisa kokuidzwa pakati penyu kwakauya kukuidzai muchiti mawirwa nechisingazikanwi, asi farai zvamunogovana naKristu pakutambudzika kwake, nokuti pakuonekwa kwokubwinya kwake mufarevo nomufaro mukuru. Panapa pari kutobuda pfungwa yekuti kana tichitambudzika tiri kutambudzika kana tiri kugovana nhaka yaKristu, nekuti Kristu wakapfuura nemukutambudzika. Mune nyaya inotaura vana vaMwari, nyaya yemurume muparidzi wakare anonzi Hufu Latima. Latima anoti achishanyira varanda vaMwari nhengo dzesangano, anosvika pane umwe musha zuva rakuda kuvira achitarisira kuti aizorara ipapo. Zvinonzi Latima anoti asvika ipapo vanokwazisana vobvunzana mufaro. Asati anamata akada kunzwisisa kuti ndezvipo zvainetsa vatendi. Latima hanzi unobvunza kuvanhu vepamusha akatiko, ndapiwo matambudziko, ndeipi mitoro yamuri kutakura, ndeipi michinjikwa yamuri kutakura mukati meupenyu. Zvikanzi varidzi vepamusha paya vanoti munhu waMwari, tinofara kukuzivisai kuti panopamba zvinhu zvakamira zvakanaka, hatina mitoro yatinotakura. Zvanzi Latima anoti vataura izvozvo, anoti kumukomana wakanga achifamba naye, nekuti vaifamba namabhiza nguva iyoyo, anoti shamwari, sunungura bhiza rangu ndiende, nekuti handigoni kugara pano pasina matambudziko, pasina michinjikwa inotakugwa, nekuti Jesu haasi pano, Jesu haagari pasingatakurwi mitoro. Vana vaMwari, Jesu haagari pasingatakurwi mitoro. Kana uchitakura mitoro mukati meupenyu, uchiitakura nezita raJesu, uri kukoverana, uri kugovana naye pamatambudziko anotungamira muruponeso. Kunyange dai vanhu vose vaisatambura panyika, maKristu oga ndiwo aifanira kuti atarisire kutambudzika, nekuti Ishe wavanonamata akatovimbisa. Unototi iye panyika muchatambudzika, asi farai nekuti ini ndakakunda. maKristu anofanira kupfuura nomumatambudziko. Iye zvino tose tiri mudutu guru rakapoteredza nyika, dutu reCovid. Vamwe mukusanzwisa zviri kuitika vanototi jekiseni reCovid ndiyo munembo wechikara, ndiyo 666. Iyoyo ndeimwe nyaya yakakura, asi vana vaMwari regai tingobatsirana panguva ino tichitiko. Jekiseni reCovid harigoni kuva munembo wechikara, harigoni kuva nechikonzero nemhaka yei. Munembo wechikara mutemo unorwisana nemutemo waMwari. Inyaya yokunamata, inyaya yekutiko uri kuteverani, uri kuzvisa pasi pesimba ripi. Munembo wechikara unobva pakutiko Mwari wova nemunembo wavo. Munembo waMwari, kana tichidzidza Bhaibheri, chiratidzo chake chiri pazuva reSabata. Mwari vanototiko, ndakakupai masabata angu kuti chive chiratidzo pakati pangu nemwi, kuti muzive kuti ndini Jehovha anokuitai vatsvene. Zvazvinoreva vana vaMwari, zvinoreva kuti munembo wechikara uchavapo kana padzikwa mutemo werimwe zuva rinofanira kunamatwa risiri Sabata remuBhaibheri. Iyoyo ndeimwe nyaya inoda nguva, asi ngaticherechedzei izvi. Kunyange zvazvo munyaya yeCovid musina munembo wechikara, muchaona tiko muchiitiko ichi tinoona kuzadzisika kwezviratidzo zvekuguma kwenguva. Zvinotiradza kuti nguva yatiri kupinda mukati mayo, tapinda munguva iri critical, mazuva ekupedzisira. Bhaibheri rinotiro kuchava nehosha, coronavirus. Corona sechirwere ndio imwe hosha yazadzisa Bhaibheri nenzira iri pachena. Bhaibheri rinototaura kuti mukati memazuva ekupedzisira vanhu vachatya, vachavhunduka nezvinowira nyika. Izvi zvose tazviona mukati menguva yakatipoteredza. Zvatiri kuona izvi zvakare
Curtain raisers ezvikuru zviri kuuya, zviri kungoratidza kuti kune zviri kuuya. System yacho, mushini wacho uri kutooiliwa kugadzirira nguva dzokutambudzwa kwevatsvene, nguva dzokutambudzwa kwevanhu vaMwari. The time of Jacob's trouble iri kuuya. Nyaya yatinayo mangwanani ano, hama dzinodiwa, ndeinoti hauzogoni kumira munguva dzakaoma kana ukasavakira panheyo yakasimba nhasi. There is no changing of foundations in the storm. Kana tichiverenga bhuku raJeremiah, pana Jeremiah chapter 12 verse 5 inotiyo, kana uchinge wakamhanya nevanofamba namakumbo ukaneta, ungagona seiko kuvivana namabhiza? Kurova kutiko ukatadza kumira mukati menguva dzino dziri nyore, kune nguva dzakagozha dzinouya, uchazomira sei? Ino ndiyo nguva manje yekuuta make sure kuti wakavakira panheyo yakasimba. Chokwadi chiripo hama dzinodiwa ndechinoticho, haumbozogoni kumira kana zvaoma kana usina kuvakira panheyo yakasimba nhasi. The storm is coming. Dutu riri kuuya. Vakira upenyu hwako panheyo yakasimba. Neyo hakuna imwe, neyo ndi Jesu. Vakorinde vekutanga chapter 3 verse 11 inoti, nokuti hakuna mumwe ungaronga dzimwe neyo, asi idzo dzakarongwa kare ndiye Jesu Kristu. Neyo yakasimba hama yangu inodikanwa ndi Jesu. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. Ndinomira pana Jesu. Munyaya yevavaki vaviri yatiri kuona mundima yataverenga, pane zvatinoona zvakafanana zviri pavavaki vaviri. Chokutanga chimwe chatinoona ndechekuti icho vose vaiva nomuono mumwe chete, vakada kuita chinhu chakanaka, kuvaka imba. Ava vanotomirira vanhu vose vanonamata, vanhu vose vanogona kudaidzwa nezita raJesu. Chiri common pavari ndechekuti vose vane muono wakanaka wekuda kunamata Mwari, wekuda kufadza Mwari. Havatodiwo kuverengwa pane vanhu vakaipa. Chimwe chechipiri chatinoona chinofanana pavavaki vaviri ndechekuti icho vose vakanzwa shoko rezvokwadi, shoko raMwari. Nekuti Jesu anotaura achiti, iyo unonzwa shoko rangu akariita unofanana nemunhu wakachenjera, uyo unonzwa shoko rangu akasariita unofanana nemunhu benzi. Kureva kuti vose vawana mukana wokunzwa vhangeri rechokwadi. Chimwe chetatu chiri common pavanhu vaviri ndechekuti icho vose dzimba dzavo dzakavhiringwa nedutu, vose vanorovwa nestorm. Bhaibheri kana tichiriverenga rinongoshandisa mashoko mamwe chete anotaurwa pane zvakaitika paimba yomuchenjeri nezvakaitika paimba yebenzi. Bhaibheri rinoti mvura zhinji ikavuya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba. Muchaona kuti iko zvinogona kuitika kuti dzimba idzi dzaingoriwo musame neighborhood, dzaiva munzvimbo imwe chete, dzakarohwa nestorm imwe chete, vose vakaafektwa nestorm imwe chete. Asi pamangwanani ano vana vaMwari, regai ticherechedze kuti pane musiyano watinozoona pakati pevavaki vaviri. Musiyano wokutanga, tinoona kusiyana kwezvimiro, kusiyana kwezvimiro. Hongu vose vane muono umwe chete, hongu vose vanzwa shoko raMwari, hongu vose vaafektwa nedutu rimwe chete, asi muchiitiko ichocho munopinda vanhu vane makarekta maviri akasiyana. Kureva kuti karekta dzavanhu pamusoro pekunzwa shoko raMwari ndo dzinovaparadzanisa. Zvikanzi izvo zvimiro zvavo, chokutanga ndechekuti icho umwe wakanzi wakachenjera. Bhaibheri kana tichitaura pamusoro pekuchenjera, kuchenjera kuziva zvinodiwa naMwari wozviita, kugamuchira shoko raMwari neimwe nzira worirarama. Zvikanzi umwe pakusiyana kwemakarekta akanga ari benzi. Chinonzi benzi chii mukati meshoko raMwari? Chinonzi benzi kuziva zvakanaka zvinodikanwa naMwari worega kuzviita. Iye munhu ndiye anonzi benzi. Ndivo vanonzi muna Timoti wechipiri chapter 3 verse 7, zvinongogara zvichidzidza asi hazvitongogoni kusvika pakuziva zvokwadi. Kudzidza zvinodzidza, zvinopinda mumaBible studies, zvigoteerera kumharidzo, zvigopinda mumasemina, zvigonzwa mharidzo dzepake meeting, asi zvinoramba zvakadaro.
iroro ndo rinonzi benzi. Zvikanzi makarekta maviri mukati menyika. Kune karekta yemunhu wakachenjera kouya karekta yebenzi. Chimwe chatinoonazve chinosiyanisa vanhu vaviri ava kusiyana kwenheyo. Kana tatingaverenga pana Luka chapter 6 verse ya 48 ichitaura pamusoro pemunhu wakachenjera, inoti iyo wakafanana nomunhu wakavaka imba yake akachera akadzikisa akaiteya paruware. Pano vana vaMwari pane pfungwa yokudzikisa, going deep panyaya dzokutenda. Go deep munhu waMwari. Usararama nekutenda kwepaground level, usararama nokutenda kwepasurface. Go deep, nekuti kutenda kwepasurface hakugoni kukubatsira kana dutu richinge rasvika. Go deep. Chimwe chatinoonazve chinosiyanisa vavaki vaviri ava ndechinoticho padzimba mbiri idzi magumo adzo akawanikwa achisiyana. Neimwe nzira tiri kuti results ndiwo anowanikwazve achisiyanisa. Musiyano uri pakutiko mhepo yarova, mvura yauya. Imwe imba yemuchenjeri inonzi yakaramba yakamira, asi imba yebenzi yakanga yakavakirwa pajecha yakaparara zvikanzi kuwa kwayo kwakava kukuru. Vana vaMwari, dzimwe nguva kana vanhu vaifamba vachitarisa dzimba idzi dzainge dzakavakwa pamwe dzimwe nguva neplani imwe chete, dzikapendewawo nependi yakafanana, dzikashandisirwawo material yakafanana, dzose dzichiyemurika. Asi chinozosiyanisa, panoonekwa kusiyana kwadzo, inguva yenjodzi. Kana storm yasvika mukati medutu, ndo munoparadzanisa vatendi vechokwadi nevatendi vasina kubatirira pana Jesu. Musiyano unoonekwa kana dutu rasvika. Vaka zvakanaka hama inodiwa, vaka zvakanaka dutu guru risati rasvika. Regai timbotarisa mangwananano kuti zvii zvaungaita kuti uvakire paruware, nekuti chakakosha kuvakira imba yako paruware. Chokutanga chimwe chaungaita hama inodikanwa, kudzidza shoko raMwari nokurirarama. Dzidza shoko raMwari nokurirarama. Zvii zvimwe zvingakubatsira kuita izvi? Chimwe chingakubatsira kuti uzviite, verenga Bhaibheri zuva rimwe nerimwe uchinamata kuti Mweya Mutsvene akupe kunzwisisa. Iva mudzidzi weBhaibheri. Chimwe chingakubatsira zvakare, kuva neshamwari dzinokubatsira kunzwisisa shoko raMwari. Vanotaura vanotiwo kana uchida kuziva zviri munhu, tarisa shamwari dzake. Ukangoziva shamwari dzake kuti dzakamira sei, dzinoita nezvei, watoziva munhu iyeye. Hama yangu inodikanwa, shamwari dzako dzakamira sei? Baba, shamwari dzenyu vamunofara navo vakamira sei? Mai, vamunotaura navo vakamira sei muchichera mvura? Mukomana, musikana, shamwari dzako dzakamira sei? Dzinokubatsira here kuti ugone kuvakira paruware ruri Jesu Kristu dutu risati rasvika? Isaiah chapter 40 verse ya 8 yotiyo, uswa hunooma, ruva rinosvava, asi shoko raMwari wedu richagara nokusingaperi. Vanomira ndevanovakira pashoko. Shoko raJehovha is a firm foundation, inomira mukati menguva dzose. Foundation iri tried and tested. Vakira pashoko raMwari haurasiki. Chimwe chinogona kubatsira hama kuti uko uvakire paruware ruri Jesu Kristu, kuita ukama naJesu mumunamato nemukuteerera mirayiro yake. Iva munhu wemunamato, iva nenguva dzako dzomunamato. Usararama nemunamato wemhuri wemangwanani newemanheru, usararama nemunamato wesadza. Iva nemaprivate times ako emunamato uchitaura naMwari. Woteerera, wapedza kunamata, wava nenguva yemeditation, uchinzwa kuti Mwari vari kuti kudii kwauri, kuti kunyange waenda mberi nezuva unenge wava nelight yekutungamirira kwaMwari. Iva munhu wemunamato. Ziva Jesu saishe wako namuponesi. Vamwe vanofarira kuziva Jesu samuponesi. Vanoda Jesu wepamuchinjiko akarembera achitiko, Ishe varegererei nekuti havana chavanoziva. Vamwe vanoda Jesu ari chimwana kuBheterehema vachiimba baby Jesus I love you, baby Jesus I love you, you are my savior every day. Asi kana zvouya pakutora Jesu saishe, havadi Jesu anovaudza zvekuita. Vanoda Jesu wavanotamba naye, kwete Jesu anovaudza zvekuita.
Kana Jesu ari Ishe mukati meupenyu, anofanira kuva une madhonzi. Kana ati izvi usaita, kana ari Ishe wako usaita. Kana ati do, iwe ita, nekuti Ishe unorayira muranda wake. Kana uri muranda waMwari, gamuchira Jesu saIshe wako mukati meupenyu wako. Tiri kutiko vana vaMwari, iva neukama wakasimba naJesu. Rarama naJesu zuva rimwe nerimwe. Chimwe chingakubatsira zvakare hama yangu inodikanwa, kuti uvakire paruware ruri Jesu Kristu. Kurarama upenyu usina kutya kuburikidza nekuvimba naMwari. Vanhu vazhinji vakakonewa kutevera Jesu mukati meupenyu, kwete nekuti vanga vasingadi, kwete nekuti chokwadi vanga vasingachizivi, asi nemhaka yekutiko vakada kuremekedza vanhu kupfuura Mwari. Vose vachafeila kunyange miedzo yekuguma kwenguva. Vanhu vachatya vanhu kupfuura Mwari. Shoko raMwari rinongotiro pana zvakazarwa chapter 14, ityai Mwari mumurumbidze. Munhu anovakira pana Jesu, munhu anotya Mwari. Vanovimba naMwari vanovakira paruware, itya Mwari. Hama inodikanwa, hama dzangu dzinodikanwa, vanovakira paruware kana dutu richinge rasvika pane zvavanoonekwa nazvo. Vanovakira paruware vanovimba nenjere dzaMwari kana zvinhu zvakaoma. Vanovakira paruware kana dutu richinge rasvika vanotsamira pasimba raMwari pakushayiwa kwavo simba. Vanovakira paruware meso avo anotarira zviri seri kweupenyu hwanhasi. Vanovakira paruware, hama inodikanwa, vanomhanyira kuna Mwari, havatizi Mwari kana dutu richinge rasvika. Hama yangu inodikanwa, baba, mai, mukomana newe musikana, dutu guru riri kuuya panyika. Iva nechokwadi nefoundation yako. Hauna here kuvakira pane zvimwe? Baba, hamuna kuvakira here pafuma yenyu? Mai, hamuna kuvakira here pavana venyu? Hamuna kuvakira here pamhuri yenyu? Mukomana, musikana, hauna kuvakira here papatina yako? Vakira pana Jesu, ndiro ruware runogara nokusingaperi. Zvimwe zvose they are sinking sand. Ijecha rinonyura. Kana mhepo dzeupenyu dzarova hazvizokubatsiri. Vakavakira pana Jesu, vakamuziva, vakadzidza kuvimba naye, vakadzidza kufamba naye, zvinhu zvakanaka, kunyange zvaoma, vanoramba vakadaro. Kuuya kwedutu vana vaMwari, kana storm yauya mukati meupenyu, haishanduri chimiro chemunhu, asi storm basa rayo nderekutiko inongozoburitsa zvawagara uri. Saka ino inguva yekuti ugadzire foundation yakasimba. Vakira pana Jesu. Usavakira pajecha, hama inodikanwa, vakira pana Jesu. Usavakira pasurface. Dig deep. Dzamisa kana kuri kuverenga Bhaibheri, verenga Bhaibheri zvakadzama. Kana kuri kunamata, dzikisa gejo. Kana dziri nyaya dzekushandira Mwari, zvipire kunyange nepfuma yako, dzikisa gejo. Go deeper in your knowledge of Christ. Go deeper in faith. Chera uvakire paruware. Hazvigoni kuchinja neyo, hazvigoni kuchinja foundation dutu richinge rasvika. You cannot change foundations in the storm. Hama yangu inodikanwa, panguva dzino ndoda kunamata munamato wakakosha neumwe munhu anoti, Mwari ndibatsirei kuti ndileye, ndisete foundation yangu zvakanaka, kuti dutu richisvika mukati meupenyu. Dutu rinosiyana, rimwe idutu reurwere, rimwe idutu rekufirwa, mamwe matambudziko, ma-eschatological events achawira pasi rose Jesu asati adzoka. Hauzogoni kumira kana usina kugadzirisa foundation yako nhasi. Cheka foundation yako kuti yakamira zvakanaka here. Unogona kungozviita bedzi uchibatsirwa nenyasha dzaMwari. Kunzwa mharidzo zhinji hakugoni kukubatsira. Kuatenda misangano yakawanda hakugoni kukubatsira. Kupinda pamaseminars mazhinji hakugoni kukubatsira. Kupinda pamaprayer bands hakugoni kukubatsira. Chinokubatsira kuita zvose wakavakira pana Jesu, uchivimba naye zvakanaka kana zvakashata. Aripo anoti, Mwari ndibatsirei panguva ino, ndinoda simba iroro rekugona kuvakira pana Jesu. Kana chiri chishuwo chako, uri munamato wako, simudzira mwoyo wako pauri, simudzira mwoyo wako kuna Kristu. Tive nenguva yokunamata. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga,
Tinokutendai panguva ino yemangwanani. Toda kutendai neshoko renyu chiri chipo chamakatipa kutigadzirira nguva dzinouya, kutinyaradza, kutisimbisa nekutiita maKristu ari nani. Iye zvino tinonamatira vese vanzwa shoko iri kuti Ishe vari gamuchire vachitungamirirwa naMwari Mweya Mutsvene. Chishuvo chedu ndechekuti kana zvinhu zvichishanduka mukati meupenyu, kana makomo achipinda mukati menyanza, isu tiwanikwe takangovakira patariro iri pakudzoka kwenyu. Tirambe takabatirira pamuri kunyange zveupenyu huno zvikavhundusira. Tizive kuti hakuna kumwe kwatingatizira kunze kwekuramba tiri pamuri. Izvo hatizvigoni tiri toga, tinotoda simba renyu. Tatenda Ishe kuti matinzwa, muchatiitira zvinopfuura zvatakumbira, nekuti tinonamata muzita raIshe wedu Jesu. Amen. Ishe varopafadze kuverengwa kweshoko ravo.